I'm sorry, Mambo Jazz. Stand on the floor of the chair. Ndakafundisa vana baba vangu natete nenyekuti havafiti batsira kutamba. Takakanga kuroorwa muna 2012 ndobva ndarambwa muna 2014. Pandorambwa kwacho pane pasina chikunze unongoti wahura uri huru but weka unenge usina kana kuhura. Muna 2014 macho munhu tadzoka takafambaona mhamba patakafamba ndobva tanzi munofanira kuti muuye semhuri makakwana kuti tikwanise kubatsira. Zvadai takadzoka kumba ndobva ndaudza vana baba ndobva wafonera tete kwaHonde. Wafonera tete kwaHonde, tete wakapindura akati handiko kumba ndiri kuMozambique. Zvadaro 2014 patagara 15, 16, 17, 18 ndobva ndaenda kupasa masvingo. Zvakangodaro wakangonyarara seizvozvo. Muna 2022 pamupesa apa taimboenda chimbonoshandirwawo chinodidi tichingonzwei vakakwana semhuri tichienda tinotaura vana baba udzei tete kuti auye une pfungwa dzese mhuri titoramba tikingotambura hatiroorwi hatipindi mumba hatiendi mumabasa tikaenda mumabasa wacho mari yacho haitengi chinhu haishandi chinhu tikangopesa tangoti habheta tingogarei kupambazvo ngoti tashaya anotibatsira vabereki havasi kutibatsira vakungotitaisa takareba. Zvadaro wakomana wakamboendawo kumunhu unobatsirawo kwakaenda wakabatsirwa wakomana ndopawakauya akati zvinhu zvazvo zvichitinetsa zviya zvinhu zvacho tazvinzwa nhasi kwanzi pane munhu akauraiswa kuHondo, pane munhu akaenda kuHondo kumba kwenyu aenda kuHondo, pane munhu munhu akadai nevarume 2 adai nevarume 2 wakabva warwa rumwe ndobva auraiwa auraiwa kudaro mhepo yacho ndobva waitora bvawatisira isusu watisira mhepo yaiya patinobatsirwa futi tinonzi tine mhepo yatete yekuti hatina chakanaka chatinoita mukati meupenyu unenge tingonzi uyo paitwa chakaipa ndiye paitwa chakaipa ndiye wakomana vamwe aripo umwe ari kuHarare hapo anotorwara anongombeya anongofamba kuenda umwe wacho aripo apo mazuva apera aitorwara pfungwa chaidzo kutorwara kutopenda vamwe vasikana umwe wacho unongofamba unongoifamba kuenda. Zvadaro ndobva tati saka tochidiwa wana mama one nyaya yacho yakaoma tikungotambura manhasi wana mama ndobva vakati hareke tingonotaurirawo chesopwani pamwe vane rubatsiro vanokwanisa kutipawo ndobva waenda kwechesopwani. Chesopwani wakauya tikadira mota vhiwewo tikaenda kuHonde Valley kunoona tete kuti titaure navo kuti uyai kumba tete tionesane tikutambura. Zvadaro takaenda muna Agasti kwatete kwebe wasvika zvawakataurawo tete wakaenda nekuchema kwaHonde kwebe wakati ndonodza vana baba vako kuti ndiri kuyako ndonodza vana baba vako kuti tiri kuyako kubva muna Agasti matakagara Agasti, September, October hakuna munhu 3 months dziri takangovamirira ichesopwanya vazovafonera vakati ko tete madini takangokumirira wakati handisi kuyakoba imimi wei kunodini handisi kuyakoba ikokoko vadasara tochiita sei way forward isu tiringotambura isu ishe ndobva wakati ende mune ripotawo kwamambo pamunoona rupasi zvese amaona tauya mambo ari kutetora saka anaondowe usunga wangu kuda usunga ndio nyewe wana makamboitwa saka mukadini naye tibva tambofamba Peter tikafamba tirimboendawo machechi iye natete zvizikanwa tete wetenganise nyaya iyi haana kuuya aibva azotuma mukwambo wake kodaidzeni tibva tasvika kumba kwacho ikoko tasvika kumba kwacho tibva tachienda kumuprofiti umwe wekumba kwavo ikoko kwanyamaende tibva taenda tibva tataurirwa nemuprofiti uyo zvikanzi akaenda kuHonde kumba kwenyu ndiani uyu handiye akaenda kuHonde akadai nevarume kuHonde ikoko ani manje iye tsitsi ndiye tete akadai nevarume wai kuHonde ikoko kuti wakazozviva naye
wabva watemana neumwe wacho, umwe wacho aibva. Saka hatimuzivo kuti ngopi. Maona. Saka tibva tadzoka kuno. Tibva tazoenda komuti chiuyai kuno. Kune munamato nezvei timbotaurirane, timboenda kwashe Saukwani kombotaurirane. Kana mbouya tikanaiwa nemvura tikanaiwa nemvura. Kana inti unamata kumadzibaba. Maona. Alright. Saka nyaya yenyu kuti makabata tete muri kutenga makabata tete kuti tete ndiye akanga nemabhoyfriend mairi one ubva afa. Saka mweya wemufi ndiwo waiswa kumusha. Ndo zvakuya kumhuri. But nini my question ndekuti sei mukuramba muri kuchechi? Ingozi ke mosha ndozive kuti chechi hadzibatsiri nyaya dzengozi dzinokwanisa kutsikirira mweya asi hadzipedzi. Zvinotatoziva kuti tete wacho arikuzvibvuma here izvi zvakazvitaura. Haabvumi. Anobvuma sei? Because hamusi kufamba pamwe chete. Iye unofamba ega, iye unofamba mega, uye unofamba ega. Anobvuma sei? Iye anoramba. Arikutisi ngaende kotonga here kwatete here kwamukwamba. Aiwa, mhosva haina basa nokuti mukwamba kutedzana. Mhosva imhosva. Because mukwambo wacho arikuziva inayo. Anoziva here kuti ngozi kana zvasvika pekuoma. Mukwambo murume wacho akafa. Pamwe chakatomuraya ndicho ini. Because ngozi haidika kuti mukadzi waye atorwe nomwe munhu. Mukadzi mwana anokwanisa kuroorwa. Wanuma wake wese wanofa. Iri nyaya iyi. Mukadzi wengozi. Aarorwiba. Ndio pamunozoona kuti tete wake rwakaumba kakicheni katete pamusha wozigarawo. Nyangwe ukaita naye mwana hasi wako mwana wengozi. Handizvo. Saka imimi kana teteka hakuna kusina vanhu vanobatsira. Tete kana ati hasi kuuya imini dzikai kwaari. Ngo zvamuri kuita zvakuna zvamuri kuita. Hapana chamuri kuita. Ngoziwo kati unamata madzibaba, uye unamata kwakati, uye unamata kwakati, unamata kwakati. Kupinda yenyu kubatsirei mani. Haisi kubatsira because problem iripo, hamusi kusolva problem. Dambudziko mataurirwa nderengozi, ine ngozi yacho mataurirwa. Chamakuda imimi makuda munhu anokusungudzira ngozi, ngozi ikwanisa kutaura nemi. Ikutaurire kuti ndiani ari kudei. Muri paka wanaogara upenyu hwakanaka. Saka isusu zvatari kana matete ari kuramba. Handiti. Usamona kakapiwa here tete. Samoni ndakanga ndiwashata. Wanaodziwa kuti muna September. Vana nakuponda yakona. Akana alikuwa kutoka bana mbuya. Ndio ndio zaoni pesa. Kwa nini unataka chawata wewe? Zona hata ni mwana wa msana. Sasa tunasuka bana mbuya sei. Haisi. Sasa nokisa. Wala kwa mara kwa sababu shika. Ndio mtu alikuwa anataka tesi. Hapasviki ine hamufitaurira chinhu. Hamufitaurira sei. Umuroyi here chii hapasviki nei. Pakazi hapasviki nei. Hapo sasa mtu hapa shika. Ishoto dia. Ishe watete wacho ndiani? Chibata inyama yenda ndi pambaipa. Munhu iye pana ndukuda pana munhu yemuswafo. Imi mamutauri une munhu zvinokisa mabva kuti amwendo. Imi chamama ukachi, imukwezesa sama. Ndio kwa chaneli. Wakangoti kwa shemeni. Wanaenda lazima kwa kuli. Ndio basi kuzalisha msana kati. Kula mnapa. Ngawakupe information yakakwana mudzike kuko. Kana muda kwenda muri cheni kana muda uchaiwa. Tinokutarira kuti mumweni muri cheni, mose kuita someone one. Because bambacho munoratidza kugwara. Because akataura hapasviki nei. Ende saisa munhu yemuda pana mazuva ako. Zokemuswafo.
Because kana astori kuti te kana ni bata key. Anaweza tu waste time. Saka wewe msafu. Ima kuma na mixwa. Pamoja zika mangwana.